Mm. Mm. Guys, zviri sei? Tuzoti nekuda kwei uyu yangu iri kubuda yakachinja nhasi guys. Ndiri kushaya uku kuti makomenti zviri kufamba sei panapa. Nyatione. Ndiri kugadzira layout yangu hamuna kuti chii chaitika apa. Chii chaitika nhasi. Ndakufunga kuyekera guys. Ndakucreata new link because kuno kwameno zvazviri kubuda zvakaita. Kusiri kubuda yakadai. Ndikushaya kuti ndoda kuita example sandatanga guys kuti ndotanga apa kandocreate new link because layout yacho iri kubuda zvisiri izvi. Yachoni. Regai ndizame kuinvita munhu ndione kuti ndokwanisa kuinvita munhu kuti apinde because ndikukoniwa kuona yakera. Go to clipboard. Kwai ndichida kuposta manje handisi kuziva kuti zvafamba sei apa. Post comment handitya. Layout handiizivi. Chat. Guys, I think pane zvaitika apapo. Mira ndicreate new link zvese hamene zvazviri kubuda zvakaita izvi. No volume. Mira nditocreate new link handisi kuziva kuti chii chaitika. Mira ndicreate new link guys. Sorry, mira ndicreate new link. Hamene kuti chii chaitika izvi. Macomments acho mabudiro ari kutoita handisi kunyatsa kuhwisisa ini. Kwete kuti no notification. Inini handisi kukwanisa kutozoedha vanhu. I think pane pandabaya zvisiri izvo. Mira ndicreate new link. Mira ndicreate ndokwanisa kuzvigadzirisa here panapa. Layout handika. Timbona itoita sei. Still handikwanisi kukomenda. Ini handisi kukwanisa kuzoshare link manje. Paste yacho ndokoniwa. Aiwa, regai ndicreate new link. Mira ndite end ndicreate new link.